Right. This is the Zim Dancehall Overdrive. It's exactly 4 minutes before 11. And guess what? I have to open the microphone for my guests. So for the final 30 seconds, please let me know who is in the building. I am telling you, it is a dancehall couple. And of course, 2025 has been a blessing to them. And of course, we have to ignite and start 2026 on a very, very high note. Yeah, I'm telling you, the family is lyrically gifted indeed. Guess who's in the building? Start it, Tana. Let's go, Bagamo. Yeah, man. Shemzidare you baba yakasika sambanda kadekara ndisina sano baba vakatumira majinda erugare vasati vasvika kunyika ine rugare yaiti hausiweka unosongesa matambudziko achauya chimhoresa kazwai uri wanyama usaomesa kana zvavoma uri murume usakasika kusvibamo mwanangu chinga uri nhume pakata museve uri mvimi kana uchinge wonyura mudziva vakawanda vachaseka iwe ingoshinga semvimi sunga zvumauka zvendo mwanangu chinga uri nhume pakata museve uri mvimi kana uchinge wonyura mudziva vakawanda vachaseka iwe ingoshinga semvimi sunga zvumauka zvendo bata nemoyo wavo twedzimba uri musango makazara neminzwa varinyakanyaka venyakanyaka votiza iwe hauna hama uri musango toshingako uri murume usachemaringa shingayo wavakananga unoziva kana wonyura mudziva simuka ufambe usavatayo manduwe mseve uri mvimi kana uchinge wonyura muziva vakawanda vachaseka iwe ingoshinga semvimi sunga zvumauka sendo mwanangu chinga uri nhume pakata museve uri mvimi kana uchinge wonyura muziva vakawanda vachaseka iwe ingoshinga semvimi sunga zvumauka sendo Yeah. Bad boy Cartel. Give me another rhythm, Tama. Andinomuka makuseni ndichipinda mseko aripere sumazina kumbochema maya vandinototi ndivo vacho vanondida aripere fikwa nenge vandituka kaya ubasa kwandaishanja ndakangonzibva ndikadzingwa sembwa kuimba kwandiri kuita ndiri kutsvaga nondibasira ndapinza nenza varipo vanonditi haukunde azviite moyo wangu wavanyoro amdizive varipo vanotonditi haukunde azviite moyo wangu wavanyoro vakandiona ndichizama vari kondichemera sesese kana ndikavakumbira zvokuti ndidyevotusanese pfumo yemurombo dziri musango haringambopotse One more time, please. Miami party, vandinomuka makuseni ndichipinda mseko aripere pfuma sina kumbochema maya vandinototi ndivo vacho vanondida aripere pfiko nenge vandituka kaya ubasa kwandaishanda ndakangonzipa ndikadzingwa sembwa kuimba kwandiri kuita ndiri kutsvaga nondibatsira ndapinza nenza varipo vanonditi haukunde azviite moyo wangu wavanyoro hamdisive variko vanotonditi haukunde azviite moyo wangu wavanyoro hamdisive vakandiona ndichizama vari kondichemera sesese kana ndikavakumbira zvokuti ndidyevotusanese pfumo remurombo dziri musango haringambopotse mwari vabereki pavakushaya hama dzavo dzakatora zvandaiti ndinazvo ndakangosara ndina nguva imwe chete yandoshonga genuiye migrai Yeah.
Greetings, bad boy Katela. Makadi mkuru wangu. Makorokoto egorecha. Ndedu tese. Makorokoto efogida. Ndedu tese futi. Greetings, TN Chika Mkazi. Makadiko Godfather. Makorokoto egorecha Empress. Makorokoto ndedu tese ni mo makorokoto. Ne 7 gida zirikanganwa. Aiwa, makorokoto makukuto. Right, again matangana pataura na bad boy Katela. Muri say king. Aiwa indre bom guru wangu. Muri aira ndiri. Yeah man. Tangoti umurozoti chitanga gore. Rega titange nama interviews edwe pa Cup Clash. Yeah man. Nasi takudaidza imimi because mauya na Queen. Yeah man. And the Queen vakatora mukombe mukaita number 2. Yeah man. Next year todaidza team yana Mad Flakes. Tombo kurukura. Aiwa ndizvozvo. But ndofunga kune vanhu mane ma interview akati mamboya munomo. Yeah. Muchipinda pa maclash. Yeah man. But ndofunga nhasi natireke timboti dzikei mbichana timbonyatsokusivai. Yeah. Anonzi Bad Boy Katela ndiani? Anonzi Bad Boy Katela. Zita chairo rekuberekwa ndi Proud Lawrence Chitiyo. Ndakazvarirwa mu Hopley ndoma ndakakurira ndo ghetto rangu. Right man. Vamapinda magitari rini king? Magitari ndakapinda tungoti 2019 ndo pandakatanga kupinzwa mu studio. Nani? Na mkoma wangu anonzi Billy Ligan Paraiwa. Vakangondiona ndichingoimbawo ndiri mu street. Fatota mfano wangu unotogona kayo vandipinza mustudio ndo pandakatanga kurekota mangoma 2019. Right. Matanga kurekota mangoma. Makazoti pamunoti ndakazotanga kuzikanwa ndirini kuti ndakaona kunge apa ndane chaunga nasandane chaunga Zimbabwe yese. But areas rangu kana kuti timu yanga yakundisimbisa ndirini. Ndingangoti pandakatanga kuya kuzoregister Cup Clash yekutanga. Cup Clash yekutanga ndo pandanda neIP ndakutonzi nevamwe vangu kumadhanzi ndichienda nchitasese. Right. Pandakatanga kuregister Cup Clash yekutanga. Right. Yakafamba sei Cup Clash yekutanga? Yekutanga ndakapinda paiburwa dhanzi. Right. Paiburwa dhanzi ndo yakazowina libo. Yakangopinda inini pandauraya vanhu pekutanga. Pandanzi chimbopinda musemi. Right. Pandadonedza futi vanhu vakanza kufinal ndakazobudira pa number 6 Cup Clash yekutanga yangu inini ndakaregister. Yekutanga makatosvika pa number 6. Makamira ka because I think I see ngaito nano futi kuma 400 ere artist. Paipisa. And sekutara kwamene ndanga ina na libo yangene vanhu vangaine ukasha. Right. Manopinda bebe masvika pa number 6. Mabva ipapo king man. Muchipinda ku areas vakasvika muri hero rikati mangonzi kwa rasta zvafamba sei? Ndaitongobvunza kuti ko boy range tungotama boys ndo mangoma. Right. Tansata tomboenda zvekuti tingabva tasvika nekutopindira vagara varipo. Right. Kune vamwe vanoti vakakunzwe muchirova vanokufananidzai naWindsor. Alright. Chimbonditaurai ukama hwenyu naWindsor. Windsor ndakangoti ndakamutarisa ndi mukoma wangu marekodzi sese nepa respect yangu inini. Ngori munhu wekuti ndichikura ndaiwanzoteerera masongs ana Jamaster nana Windsor. Okay. Saka ndo masong acho ataitongonzwa ndo makazongobvoka ati kangu kekuimba nini. Saka muna takatombofungwa kuti pamwe makatomboita movement nani? naWindsor. Ayo mukoma Windsor ati tansatambofamba. Mamutanombofamba. But kuti inyaya yekuti makakura muchinzwa vibe ravo. Right. Mapinda muCup Clash yekutanga ya 2022 yaya. Zvaita kunge zvada kunoita semazosvika pa number 6. Muchibva ipapo chii chakaitika? Makanopinda amwe marecording kana kuti makati aiwa inda kumirira Cup Clash? Ndakapinda marecordings akatowanda. Ndakabva ndanorekodha kuBet Company matracks angu andakarekodha. Ndatanga kumatenderedzawo panguva iyoyo. But ndichitobva kugomba handanda kutotonchizikanwa. Nzantu wemfano yawo Bad Boy Katela. Ndatanga kupusha maweeks. But sekuona kwenyu munoziva kuti paunopinda senew voice as a new artist chii chinonyanya kutsimbirira kuti uzikanwe kunze uko chinoita kuti zvitore nguva zvitonge zvakunetsa zekuti nguva yamakatanga kuimba kure koko 2019
chii chagona kwenyu chii chinonyanyoitika chinotsimbirira vaimbi vazhinji? Vaimbi vazhinji tinonyanyotsimbirirwa nemanagement. Right. Because pamwe pacho semagatways tinge tisina zvikwanisiro kana ruzivo rwekuti ndikapinda ndakadai ndokwanisa kubuda. So management kana ikanonoka kuuya pamwe pacho management ndo inenge ichikubatsira kuti mfana wangu pinda napa. Saka ndo pamunoona pachikudzorera kumashure papo. Natienji kamukadzi makasangana rini? Natienji takasangana 2024. Vavapinda murudo 2024. Ndakatongonakirwawo nemwana vandatonyura. Vawanyura. Vakauya kuCup Clash ya 2024. Hatina kuziva kuti muri macouples. Kana kuti mamusani makuda kuti zvibude. Atonese chamwana. Pamwe pacho takutoziya saka chinokutoudza kuti zvaifamba sei. Tandakamboti aiwa tisingatikozisi isusu taisa dananirana vanhu kana kudananirana mbiri. Tongoti mai muri ikoko muchihazilaizi tichitochi tosangana pakati. Right. Takaona kuti pamwe pacho hapadi laudi. Kalavhu kelaudi kaika harisi rudo. Right. Saka mataiwa reketa ati cool it down. Chaizo kuti nguva ichakwana. Right. Chakazoita kuti muziise nyika chii? Chakaita kuti tiziise nyika titangorarama life yedu good for. Saka tisu takangodhabhura zvedu vana takamulauda. Vanhu vakadhabhura. Kasi isusu manje tisiyane ka. Saka watakakucalculate. Nemunhu wangu nemvura meze naye murimo. Vanhu vakabva kutoona kuti rwa rudo. Right. Paipisa. Chimhodudza ima 2025. Tauya kumutambo muhombe. Cup Clash. Man. Amai vakarepresenta ndo vakatanga kupinda muchiraundi. Vakanorepresenta Pagamubo. Vavanogwina chini. Hazvina kukupa pressure irewo manje? Akana. Pressure iyi. Zvinokupa pressure. Because madam wangu wawina kapa wangu chirimo muchiraundi. Hapana kana pressure wakaita? Hapana pressure, ndetofara kuti apa ndakutozowanoka experience gai. Right. Kuzi kana umwe wangu atoenda uku ndatoendawo. And chaunga madairira chaita Pagambo chachatorida kudaro kuti iyi kapo kai. Imeko vanhu havanonoke mukuru wangu. Havanonoke vanhu. Because imi maizopinda nePagambo Queen wopinda nechi? nePagambo sefamily. Right. Chaunga vachaona kuti right. Kingman ngatitaure nyaya ye final. Imimi museme makanopinda nani? Final yepezira. Musani mapinda na Madflix. Makapinda nani? Ndisandapinda na Madflix pa final yedu yoyi. Ndakapinda na vanhu. Anoti wekupedzisira before Madflix. Ainzi Patman baba mukuru. Right. Kwekuobli kwangu. Nakukuomeserai? Ngangori ma clean sheets. Ndakango hande mufinal 2 minutes final ndo pamba kupizza. Kuzibabe pamba baziriko. Panga pakupisa because murikona zvakaitika. Isu tanga tiri pansi. Alofu ngatakakunzwai hamuse mukadzokoro dzakatsirika naka 4. Right. Chaunga chichiti chikati uku. Choti uku. Choti uku. Choti uku. Kusvika zvambodzi right. Ngapamborohwe ichi kolabo. Murikona. But munoziva kuti chinoitika ndechekuti pa Clash panozotongobuda number 1 and number 2. One way or the other kuda kana kusazvida ndo zvinozoita sei? Zvinozoitika. Ende ndakaona kuti imimi pamukanzi number 2 hamuna kufarira ipapo. Imimi makafela kuti ndini number 1. Akuzibabe papasangana ma number 1 papasangana painetsa. Ridi mambori imbere kana tiri batu. Rinda mbori imba. Atara mane, jumani ba rhythm tidzoke panyaya final iri. Ndibatire rimwe rhythm. Namoya ndigere
nayo kubva nchikura zviri mumwoyo sore mandakakura varipo vanosekerera kuti zvigopfuura kwai kuimba chiko zvakakura kuda kuzvijengesa kuvanhu konparira kukura ndingori namai ndakazojaira ndikadzamsapfungwa ndotonzi unogaira zondiremera kwedenga daimandidaira ingafaita motso here kukura ndingori nherera avatova ndokutisa ndisipo vari kundiswerera ndizvo here kuti mosva ndeyekuti ndiri nherera kudai denga riri kwedo mweya wangu vaiswerera chandakaita vasive kuti handina papau ndava kundida sakurefangakapa vanongosekerera ndasvika kusaziva engavarakazarudza kusaziva kuti umambori chakashidza nigarasviya kwai ndinovanyaudza garasviya anotoita runyere kupe kuti mumwe wako watsamwe rudo asakupe paripindo pari kufa pari kura pari kudzina ndope amnotekunga lovi kunga zoreka itonge icho love I am dying all these days I've been crying Oni yako haudaire pa-flight mode ndazoramba zvemucholo saka rovaro Love is not fair tetema icho oibofu ndakanga ndangochivawo boti rudo here rekuti unoposte pesini nindiripo rudo here kusiyana ngatisiyane ndazofunga Well, Bagamu, they're in the building tonight, 13 minutes after 11. Yes, Balboy Katela, Tangatiri pa finali. Finali akaroa, ikaroa. But sekuona kwanda kaita ili panakazodzoka. Andakati inyaya imaone rangu. Pakaita mkana ngaiperere pa Sting pa cage match. Right, ndo bataenda muso ataipa mbairo. Uchitora mari yako ukadaiwa inini fondo isa pakaita sei pakanaka but mvunzo anoda kukubvunza Zimbabwe yakateerera right what is Sting uri kuda cage match here na Netflix kozi mechiri arina kupera right nyatotaura izvozvo King Boss ndo mukana wamurichi wamina wekutaura neZimbabwe kwamuri mechi arina kupera mechi arina kupera vanhu vaitoda finari chaiyo chaiyo vanhu vaitoda finari chaiyo chaiyo kosi finari haipereri draw right mokanzi mapiwa mukana wekuti isusu taita cage match taisa cheni takanda refu mukati imomo handidika clash yamungade maridhi mangane naMatflix atinga tichichinjana kana 10 pachirowa dhanzi right munhu achimba nziyo dzake right umwe achiti akamboimba rhythm rake umwe memba rhythm rake umwe memba rhythm rake tozokupai kana 2 wamunoimba rhythm rimwe chete TNG father muri seiko Queen ndiri bomu muri sei ai ndiri boy Empress munoza Empress ndimi munozadzisa panonzi yanzi never give up makauya macup clash mangani asi 4 inini macup clash ese kubva achitanga kuchingori necup clash iri ngonzi yanga yangomira King of Dance ekutanga yacho kubva pane yekutanga nevarume ndandiripo mamuripo ipapo and almost macup clash esa makaita maisvika musemi kana mufinal ndaingobudirira panumber 3 bababa kubva yekutanga yandakaitana nalibo yanga ine vakomana yakawinwa naPogba yekutanga ndakaita number 3 Pogba number 1 Libo number 2 imeme number 3 exactly muri donza pakazanganiswa next cup clash mukati handimira futi ndinouya imwe yacho yo futi ndakauya mukaita makanosangana na Lady D tikazoita tikasangana na Lady D mukaita imwe yamakambononetsana na Queen Pin but still makazonotora number 1 chimbondiudzai Empress kuti chamunofunga kuti chakazosiyana neamwe macup clash ese chakaita kuti munotora mukombe chii ndingangoti
pamaonero angu inini isusu tine way yatinozviona nayo sevanhu mafans ane way anotora nayo so zvinoitika ndezvekuti pamwe pacho I believe kuti akusi kuti makapulash anenge akasiyana pamwe pacho kune chinhu chinonzi nguva yemunhu time right munhu wese ane nguva yake mukatarisa vanhu vese vanouya kugomba everyone is a superstar ichokwadi because mukatarisa masuperstar akabuildwa nekapulash so far akawandisa but the fact yekuti kana iri nguva yako inenge yanguva yako handingati ndakazowina because ndanga ndanyanya struggle sereki but I think inini chaingonyanyondimisa ndiMwari aiziya zvanga akaita sei zvavainge vakandirongera zvinoenderana neni zvinokodzera asi maonero enyu amuna kana chinhu 1 here kana zvino 2 zvamunogona kuti ndakachinja pacup clash uro ndakanzwa zvakataurwa nemafans muchinopinda mucup clash yamanganotora mukombe inini I think from background yangu nemararamiro angu zvangu ndandingori munhu anga ari short tempered ane bitterness so ndiri munhu wekuti nekugona kwandinoita kana nekuzama kwandinoita pamwe pacho vanhu vainyatsonoti vanhu vandinchiclasha navo vamwe vacho vaiona weakness yangu kuti ndiri munhu anokurumidza kukecha mafeelings so far so that ndikakecha handizofunge handite sei ndoenda kushandisa nekutungamidza hasha saka ndo zvinhu zvandakazogara pasi ndikastada ndichitarisa macup clash ese andakaita sei andikamboita ndichiteedza macomments not about kuti vanhu havandide but the fact yekuti ndatokecha zvaitoonekwa chero nevanhu vari muground kuti munhu aita sei akecha ndozvaito pamwe vacho vanhu vandirambe because vanhu mafans adi munhu ari bitter ane mafeelings because music takatarisa cup clash just a game thank you culture saka vaiona kuti vana wakecha havachatombode chero kutogona vanenge vakutongoramba manaza hakuna chinhu chinonakidza sekuti ndofunga macup clash mazhinji paaitwa taizombosangana nemaartist kana nemi taisangana kakawanda tichimbokurukura after clash kuti apa ndopapotseka apa ndopadai apa dai tichingoonesana ende maionesana nevanhu vakawanda but chinhu chakakosha munoziva kuti chii kuona kwamakaita mega imimi kupinda kwamakaita macup clash kubva ikutanga kubva cup clash yaisangana muine varume muri musame round musame game iroro asi makaona zvese mukazvigadzirisa munoziva kuti chinhu chihombe chamataura ka cup clash igame kunakidzwa kuona kuti who's the best man or lady or queen for the night ndiani musupi musi iwowo because rangofanana negame rebhora umwe musi zvinonzi team nhasi yange isiri mufomu maona but kana makaona ende mukakwanisa kuspreadawo wedhi iroro kune vazhinji kuti aiwa team yangu sometimes igame iri igame hapadi kuzoitwa stereki right pamanga muri muchaunga clash ichiitwa mune maartist pepe papanzi mari yapa 25 gida paiswa 25 gida plus 5 tapa 30 right chimhondudze kuti chii chakaitika muna kupinda pressure handinambopinda pressure and also chimwe chandandasirira macup clash ese ekumashure pamwe pacho futi mafans edu anotijaidza bcause vanhu vakawanda vaichiti haunodyiwa but unoita sei unogona pavasikana vese vakahwina hapana anokumisa saka pamwe pacho ndandisingari yese manje right but chinhu chakazondibetsera papandakasanganawo nemumwe wangu right tisati tombouya kana tisati totombofunga kuti cup clash yarejistwa aigara achitondipa pressure yekuti every day ndichiriyesa ndichinyora malines right so that zvakagara zviri mandiri because pataingoenda macup clash mamwe kumashure waitosisa masong utanga kutofungira pastage ndopekuti unopedzera wakuita end apo kuimba kana freestyle isingaite wakuzvisa papressure saka pana ndakagadzirira saka ndandisiri papressure ndaitongonama toti Mwari aita basa zvavo vaita sei vatsinzwa chandanda kungochemera ndichongoti brain yangu yekuita bitterness iyaya isaite sei isangondibati right mazono mhanya chinhu mabva magwina Mariamu homwe vari mudhara vangu vachiri kupinda pastage mainzwa sei mudhara pavanga vakupinda pastage vapa final imaburi obviously maida kuti mudhara wawine because achievement yamakaita yekuti imi makaita number 1 mudhara akaita number 2 achisi chinhu chidiki zvinhu zvekuti mudance zvinogona kutotora 5 kana 10 years zvisva zvaitwa sei zvadzokorodzwa kuti pazowana couple again
inotora mukombo umwe ari panumber 1 umwe ari panumber 2 zvekuti dai mudhara akatora number 1 ivemi number 1 hazvinhu zvaikunotora kana 50 years pachitwa macup clash but pasati pazowana imwe cup ichatora mukombe zvamakaita chimhondoudza kuti chii chaiitika mubrain menyu mudhara pangu ari pastage vazosvika kufinal iri kunetsa. Ndiri munhu wekuti ndaifara kozi chinhu chekutanga chandakafarira chinhu chekuti munhu aidzikisirwa navanhu stereki vanhu mukadanana muri maartisti vanhu vanotaura zvakasiyana siyana mumwe wanoita chikudza kuti iwewe unozikanwa iye hazikanwe ari kuda kana mbiri kana chii saka ndaifara kuti munhu wekuti anga ari underrated zvakanyanyisa. Chinhu chandakatofarira nechekutanga nechekuti akatopinda kupi kufinal ende haana yange akadzikama ndaiti zvauya zvaita sei zvauya asi as long as munhu aya paspotlight pekuti akwanisa kuprova vanhu kuti zvaari vakwanisa kumutambira tiri kuti imi mama kuzoti aiwa akanga arova mangoma aya then at least haisisiri nyaya yekufungidzira kumafanzi kana kuti chii vanhu vakuziya zvazviri plus ndandisina brain too because hatife takahwina futi tese asi chandaifarira ispotlight iyoyo nekuti ispotlight yekuti vanhu vakawanda vanogona chacho vasitomboisvika handiti saka inyasha dzamwari ndaitofara zvisingaite zvokuti payakatotanga kutonyatsonetsa ndakatowedzera kufara ndikatoziva kuti ichatrenda either way chero zvikanzi number 2 vanhu vachange vachingovaona vese vari pachi vari pamwe chete hapana atoti ndigare ndikutarisei maziso pabvunza anenda kuda kuenda manje kana hatina kenyatsokutarisa mudhara makavanzwa vachitaura nanhasi ataura vakati haini nda kupedzerana namadflix tabva kare ndihone daenda kuita sei haina kupera fainari ngainyatsopere tigutsikane handiti vakataurawo zvari kuda vakati hainini kana maridhim 10 chaiwo ndomada kuti vanhu vagutsikane because munhu hauda kurakidza kuti arindarani rake imimi pahondo dzenyu dzese dzatakaona kubva pacup clash ndofunga hondo yenyu yatakaona ende iri kudiwa nevanhu yakamirirwa nevanhu ndeyalady D yaitowadi Lady D ndo 2-time champion yedu iachievement hombe yavakaitawo sei yavakaita yekuti vanotora mukombe vobva vauya panext cup clash votora futi mukombe vobva vatora stand zvinhu futi zvekuti zvinogona kutora futi makore sazvaita sei zvaitika futi hatizivi apamwe but zvagara hazvichamboitwe because kukapula kwakazongowiranwa kuti aita number 1 ndo zvanhu zvagara zvakawiranwa zvokuti zvikatonzi ngazviitwe futi hazvishamisa kuti muna agasti ndogona kudzoka ndikabhura dhanze ndikaitorawo futi but because pane mutemo wekuti number 1 haachadzoka ndo zvinogona kuti zvinogona sazodzoka zvachose zvinogona sazoitika zvachose unless mutemo uyo wazonzi aiwa tambousimudza ndizvozvo ndofunga kubva kuregistration yecup clash yedu yekupedzisirai vanhu vakatata kumanaka Lady D nakamukadzi avabatane pahureri hasha dzanga dziripo vibe ranga riripo ndofunga tichienda kana pasocial media saka mubvunzo wangu takambokubvunzai zvedu tiri paipiwa maprize but ndatabarika ndikubvunza ndiri paredio ndakakutarisai maziso kuti right zvikanzi Sting icage match naLady D muri kuida here ndotofara zvikuru nekuti inini ndofunga munondiziva kuti zvehondo ndo zvandoita sei ndokwandinodanwa ndichidaira ndofara because it's a big opportunity makatarisa masting echikadzi aya tikatotoverenga makore izvezvizvi kwane makore mangani kusina mbobvira kwatwa sting vakadzi because yakagumisiro pa yakaitwa naBounty Lisa, Lady Squander naExpatriot saka chinhu chekuti tinotochifarirawo kuti at least ndofunga pane 9 years ragore kana richi 10 isati yaitwa exactly ndosaka maona kuti gore richitanga nati ndikutarisei maziso nekuti chaunga chinoda kutoziva kuti handikuona mameseji aringonzi ma1 saka imimi mati cage match ikauya Lady D vakauya vakabvumawo vari panepenyuro muri ready for it chinhu chakanaka nekuti tikatarisa further nechinhu chandida kutenda vanavo chinhu chekutosimudzira vanhu vakawanda macup clash iwaya saka kana iriyo ruti yangu yandakatanga nayo kune vamwe vanhu vakatoniterera macup clash wayo chete vasina vachinzwa ndichita sei ndichita maclash vakazonotsvaga music yangu saka andingasiye chinhu chekuti mafans angu ndochavakaunganira sofa 29k followers isi yandinayo ndeye macup clashes plus igame kai right
ndinogona kutoenda pagame papo ndikatozomuka upenyu hwakatozochinja zvisingatoiti. Right. Either way atiwine hedu tese asi anenge ari ma1 musi wacho iwo. Akomana mari yakaperera makadya mari ere? Mari hatina kudya. Vagamu unekama kasimaire kawaita mari wakadya mari yakapereza ere? Makainvesta mari ere timu yangu? Investments. Because chinoitika pamakatora mari nyika yakatotarisa kune vakafara vakawanda kuti nofunga apa paita chiedza poitawo vanenge vachingoti papiko vatadya mari mangwana achanzwa kuti hatinofunga mugeto unomuda ndo zvanenge ichiita kana tiri pabridge kune vanhu vachitaurawo zvakaita zvakasiyana siyana ende vanhu vanobvumidzwa kushandisa pfungwa dzavo. Handizive zvangu kuti imimi makashandisa zvakanaka here makainvesta here kana kuti haithink kana makasununguka muchatudza zvedu kuti haisusi takazodai kana musina kusununguka iwa tichangoona neparodha apa plus tikachomera mageto youth kutsvaga information anouya nayo achimhanya because handiri munoziva kuti kana tiri pastreet tinenge tichitsvaga nyaya tichitsvaga kuti chichakazoitika because bitterness yaya kune vanenge vachifara kwete vanenge vari bitter kuti akatora mari vaifana kundoonawo pana mwana utoti ndaifana kutoonekwa nepiwa 5 wayo ndaifana kupiwa 1000 nditori nenyaya hangu ndofunga maweeks ari kuteera ndichazodaidza vamwe vakahwina paipa vakazotopedzera kutosungisana pakapula chekupedzisira iyo because inyaya yei yemari sekutaura kwadaida vaivoti panobuda mari panotaurika zvakaita sei zvakawanda zvishuwa panobuda mari father panoti kutaurika zvakawanda posumuka mitauro yakawandisa pana hapana kuuraya imba zvapo chatokwasatanha chekuti imba yedu akatisanganisa ndimwari saka haingazombofe nekuda kwemari because pataitambudzika tisina mari yacho handiti taive tingori tingotisa ende isusu chakanakira isusu paari ndo pandiri ndo paari zvekuti kuti tichipesana iwe unogona kutofona uda kutipesanisa handiti mafoni edu aya rege vachobva vatogara vaziva uye achidayira foni yake anoisa palaudi ini chidayira yangu ndoisa palaudi zvoti unogonditaura ka iye achitokudayira ndakateerera uchontaura kuti sadyirwe mari na TNG chichichichi iwo todayira totoseka tokati pamunotomboka na message yekuti undituka ndindotoiverenga ndobva todayira right muraziva kuti panoitika zvakadai ende chandobheliva nchekuti ndimwari makabva kure muri mese struggle kubva kudhara kusvika nhasi struggle ichiripo vanhu mamungori mese ende pamakanoti one achitora prize mwana akabva bhalansisa akati aiwa iwo tora imba ifambe yakaita sei yakadaro chimbondiudzewo maplans enyu akamira sei 2026 ndotanga nabhagamu namdara 2026 because muri kuona isusu chatinochemera tinoti tikaona machampions edu number 1 up to number 3 vanhu hatinorespecta ndingatoti up to number 4 tinorespecta munhu wese anenge ari mucup clutch but number 1 up to number 4 ka vakatikoshera singaite because vanenge vabva kanoti pa500 maartist vakanosara yatop 4 but chakakosheshesa haisi nyaya yengoti top 4 but kuti chii chazobuda zvanzi na10G macup clutch agadzira masuperstar akaita sei akawanda abuda mazita akawanda saka chinhu chakanaka kuti tikanzwa kuti TNG kamukadzi atora mukombe nakateo vatora mukombe but musically tobva taonawo success story kuti vakabva vazodaiva vazobuda mahiti vazodaiva vazopinda pa2 vavakutotenderera nemangoma nyaya inobva yatozara manje saka tidomboza kateo 2026 man 2026 ndichitenda vese vanondisimbisa ndiri kugadzira ndandi right ndine masongs angu akati wandei pane imwe yacho inonzi tsamba yandakarekodha kwaghost okay ndo ichatanga kubuda iyo but 2026 ndoda kumbopa vanhu kudya kwenzeve but vakaona anogona achichema nemi kapanyaya yemavidhiyo mavidhiyo ndorova ndikurova ndikudonhedza song nevidhiyo yeah okay song nevidhiyo right tenji musati matipindura izvozvi riti munderenyu keri tomboribataka tombomhanya mangoma tarabata ritimo Star FM
Energy. Nukarira ngoma erese chepindura mageti andina umwenje mototo shora vanoti fire zvichipera yona kavonokora ndofura wombese chigaini ndinodzura havandimisi kana ndakutapure zvandakuda kutambura matamburo kuwedza girl havandimisi kana ndakuda kugara ndogara chigaro chemadzimai wopupura kosi havandimisi kana ndakutapure zvandakuda kutambura matamburo kuwedza girl havandimisi kana ndakuda kugara ndogara chigaro chemadzimai wopupura kosi feel the flow paita ndandiapa paita kuti vegodo vagoti kumbukira feel the flow energy vanosaisa zvobva zvaita feel the flow paita ndandiapa paita kuti vegodo vagondi kumbukira feel the flow energy vanosaisa zvobva zvaita saka ndati boom shot fanaka timu yekwaskoti pari kumhanya munhu pfeka shot vari kutsva yavirambeva ndakateya murucha one more time. Ish. Feel it. One to them selector, one to them full. Pagamu. Oh. All right, Pagamu. Oh. Nukarira ngoma erese chepindura mageti andina umwenje mototo shora vanoti fire zvichipera yona kavonokora ndofura wombese chigaini ndinodzura havandimisi kana ndakutapure zvandakuda kutambura matamburo kuwedza girl havandimisi kana ndakuda kugara ndogara chigaro chemadzimai wopupura kosi havandimisi kana ndakutapure zvandakuda kutambura matamburo kuwedza girl havandimisi kana ndakuda kugara ndogara chigaro chemadzimai wopupura kosi feel the flow paita ndandiapa paita kuti vegodo vagondi kumbukira feel the flow energy vanosaisa zvobva zvaita feel the flow paita ndandiapa paita kuti vegodo vagoti kumbukira feel the flow energy vanosaisa zvobva zvaita saka ndati boom shot fanaka timu yekwaskoti pari kumhanya munhu pfeka shoti vari kutsva ndiri bhiravira mbeva ndakateya murucha upoga ndaugama ndane gemu vari kutsva ndiri poto iri kupesa bataone uri kutsva let me ball it ndine wini vari kufana let me ball it chinzwa ndikati usaite dzonchisikana zvakosve kunzi uri nyana uri mbana unehu unhu wakafomuka mufana una mari boso rekutsomana nevana dai uri nyama ndaikuti uri fish wakafovoka svinura nyamba uri mudish wakangovhura maziso uchiti I wish nzeve dzinenge chivharo nemavhiri hamusati mati kana maizviti makapenga tiri kuvhika tiri kuvhara mofayasa hamusati mati tiendege tovhitavhita tobvuta vanoruta tombotizotanga saka hamusati mati kana maizviti makapenga tiri kuvhika tiri kuvhara mofayasa saka hamusati mati tiendege tovhitavhita tobvuta vanoruta tombotizotanga saka ndikati golbat muri kutsva mucharamba muchitsva madziro ane nzeve saka ndakuruma mhere tana mane tiri kutaksiranga vazvizive nditsondera mageto yuzi pachisevese chikari chegodo ipapapa Yo, give me another one, Tana. Give me another one, please. Oh gosh, just find something hardcore. No, something hardcore, Tanaga. And never was my collab and a couple that here in the ways here. This is the champion sound. It is Immortal Movement, and in the building we've got TNG Kamkazi alongside the one Bad Boy Katiela, and of course we are just celebrating a success story. It was on the 20th of December, City Sports Center at the National Cup finals. Well, of course, TNG Kamkazi took the prize. And of course, on number 2 for the gents, it was Bad Boy Katiela on one of the most exciting finals of all time. But right now, of course, Tagrombo Roer ma 8 lines. Tagrombo Roer ma 8 lines baizia. Tava sa ritmo de Cup Clash. Boze dopa zvakatangira. Bad Boy 10 chipo ine ritmiri. Hey, kete pakete. Ngati monakirwe pa ritmiri mutese. So miteleno panike kupatana kataka itapetanga pavanotiona votipinda izve
kwaimba kwandinoita ndina madam tiri mustar fm tabuda votidzokaizve ikoti shekuti novosheka nemuswemvu vakadonha votira patava mukeshe tumakwedere twemutansi ndinotunze tura ndikati vatatu mukeshe votkatero madam vari pindoti vasiya pa10 vanga vachisukazve voti tng vari pindoti vaenda kupasa kunotsvaga yechingwazve kwemime nyaya dzedu munodzidi takakusekai here pamakati munoda mari yekurukwa mukadzoka netumagodi zvarava gombotodzo muchadi ehe muchadi imi nyoyo dzedu munodzidi takakusekai here pamakati munoda mari yekurukwa mukadzoka netumagodi zvarava gombotodzo muchadi ehe muchadi waita mnyama unofa akakufurira kufaida benzi rigofawafa ndisemaje unofa ndikudziri kufa uchasorokufawafa Simudza iwe again and again and again. Bagamu! bo Yaman, Bagamu! bo Yaman, big up Godfather. So me telling no, why tell me your mouth no fuck up? kufurira kufaida benzi rigofawafa This time I don't know Fanti Kutsiri Kufa. chasonokufawafa Bambri Baba, Bambri Baba, Bambri Bam, Mufana Minjino Kusenga, Unga Pabricam, Bambri Baba, Bambri Baba, Bambri Baba, Bambri Bam. This is what I took a funny girl open your sakonati mabrains etifit chiona creativity yandirukuita exhibit katorika habit kuvadya serabit magic yepahobbit kunge nice studio I have no limits decepticon ngaba follow my fundamentals killer by design dora ya my instrumentals mental capacity yangu iri very special every point yandino penenge Parma 1, Parma 2, Parma 3 Parma 4 varikubvira varikumbundirwa pa5 Parma 6, Parma 7 Parma 8, Parma 9 Kapona kanombundirwa pa10. So me telling no, we keep on trying, we never lie. Squad yakatero iri kusemura design ndiri kupendura magoma vari kufunduka kuwai vefunga ati sakonati abasecurity patak vapinda neengo yeakit vanga ndipfurisei level rangu ivo vasina put mark size kompeyana ndosi nemaput ndokuda kujamba mundege usina parachute sesuva ndinopisa ndouraya zvibage decepticon zvinoreve aiwa zvitsvage pane vada kutraya kutuka hatizvitsvage imi munokutuka imi saka ndikati wani inanditambe nasatani sangoma ndogona kuvabatsira ngowani 2 vaiti maputurukutu vakazoneta rukutu vakanobuda mtutu sikanzi 3 ndodzapito sare free chini ndinosiya ndakavadaka semc 4 vainditi ndiri dofu pakumfo chini ndakavapa mangofo 5 anzi spice and disguise ndivo vakabika rice vakashotesa maspice 6 kendiro iyo yabuda wasi asi pandinopinda ndinoita tres rukuti madonza mvuga saka madinga pamatsva mazoni maruga saka madinga pamafa iwe enda unobvunza kalasi Simudza iwe again. And they TNG papo. Oh gosh. rukuti madonza mvuga saka madinga pamatsva mazoni maruga saka madinga pamafa iwe enda unobvunza kalasi kumagaba andizi sauro but ndirikopaidza zvabandikati imba dzenyu shumba inoruma munozviziva henyu chimboga chava kuno chakapfuura kwenyu handitye kafa yega nyoka noreri henyu ndingatiwacha kumangoma kwava nedisaster vane vakaderidza basa kwapasta mangoma fandika simendi netakasta ndakavavapopota achimbi pano chimfana achimbi pano chimfana achimbi pano achimbi pano chibadboy achimbi pano chikatero achimbi pano ndiri magetsi kunza one teki musandiyedza ndisiteki dai ndiri dj satanamani ndaidzura jeki kumbukira vamwe kwetengwa mbidzi runga mahiri uri kubheki amatuke amundisheki Again, time for the final time. For the final time. Zanzi ndaidzura jeki baba. ndiri magetsi kunza one teki musandiyedza ndisiteki dai ndiri dj satanamani ndaidzura jeki kumbukira vamwe kwetengwa mbidzi runga mahiri uri kubheki amatuke amundisheki ndoputika sechigubhu chine shekisheki ukanisheka ndikuharure sereki kana ukanikumbura sakumbura ndakumbuka ndobagamura bagamu bo mafanzi angu ndimi munese mafanzi angu bagambo mafanzi angu ini ndokudainga mafanzi angu nga kwai ana chitsinga ndakava mauto ndimi makazomdzinga iri nedhikufusa dhendi yakaitsenga kwai makati madvaibu akapenga nobody andidi kwatitumaleditwe mkoto nobody ndakatenga kuimba kwari ndinoziva zvinobuda muchiona omega ndosaka muchizosiwa muchitamba mega moti mune dhola uku muchida yega tengaiwo mungazvimwira omega hapana breakdown muri kudei majega bhumu kana sona sonai muri mega
Ocean Pacific ifunira ibhaga. Zomitane lokushata batavaringa Angalitsa kushata. Chopa mali Winira kushata. daima awati waipiwa mari mindo inenge mpatando kandira mpoto ndokupata kana wodi fika ndobva ndakutanya bagamu Zimbabwe, talk to me. Kana kusimbisa ma couples chimbonyera kuti Bagamu Bo. That's the Godfather. This is the biggest dancehall couple ever. Father Timmy, I see right Mawanaya. Taura neni pa 0772162651. Well, it is TNG Kamkazi and the one Bad Boy Cartel in the building tonight, representing the Bagamu Bo family. Right, TNG Kamkazi. Father. 2026. Takatari Siri. All right. Next week, to go drop a single. The first single. Renegade song. I chonechi. The video. Okay. Tikapedza kudropa iyoyo initial dropa yangu babo dropa yavo. Then tobata drop a collaboration. Okay. After 2 imaji. Masingu. Saka changa chitika wapa singu. Tuwapaji. Ne makolab shanda takadaro tinovimba mwari anotisvitsa kure ndizvo zvedu zvinotofambira zvakaita sei zvakanaka plus mukati pamangoma hapana chinoramba mukabuditsa mangoma mukapa vanhu mangoma mukapa vanhu mavidhiyo because munenge mune support munenge mune team inenge ichikusimbisirai ende yakatarisira kuti semachampion edu because kune vanhu vanofollowa clash zvakanyanyisa kune madance lovers across Zimbabwe vanofollowa clash and anotarisira kuti kana machampion achinge abuda tine zvihombe zvatichaita sei zvatichaona saka please ipai vanhu music ndodzokana panyaya yemanagement yayo yamambotaura hopefully mane team hereko kumanejai kana kuti mungori nemabhururu amukushanda nawo taure chokwadi father tanga kuta man good father management lava say man did thank you madam tanga man management so far hatisati tane zvikwanisiro but tina manager wangu anonzi Juggernaut right ari kumbondi director kuti amaya apa panonzwai apo panonzwai inonzi Hey Kings Platinum. Okay, Juggernaut andidika man because chinoitika pa management pakakosha I hope kuti zvinofamba zvakaita sei zvakanaka because management ndo inotora direction. Moimbe akati inene ndikuda kuita $1 million adede management inobva yagara pasi yobva iti 1 million tichaita so kusvika tasvika pamari pamillion atiri kuda ona katewa hatisi kubhukwa kuti isusu tibhukwe uri kufanira kudai nekudai management inogara pasi yoona artist wayo yo understanda because talent rese ratinaro kunzoko rakasiyana maartist ese atinawo panze apa akaita sei akasiyana vane mastrength nemaweakness akaita sei akasiyana so management inobuda yonotarisa competition iri kunzoko yotarisa maopportunity ari kunzoko yodzoka kuzogara pasi naartist chetu chamwari kuti tiite 100,000 yauri kuda yaya tiri kuona kuti apa tikafamba tosvika apa tikadai tosvika apa yogadzira roadmap yekusvika pamari yamuri kuda or pamaachievements amuri kuda saka chinhu chakakosha kuti nguva nenguva mukange mune management ndikutaura nemi ndichitaurawo nemaartist akateerera kunzoko chinhu chakakosha kuti kana masvika panyaya yemanagement iri very serious pamunoita zvese zvamunoita paipe munofanira kumboita nguva yekuti after 6 weeks magara futi pasi nemanagement kuona kuti pane progress here iri kuita sei iri kuitika problem iri kuitika iri papi chiri kutidzora kumashure chiri papi so that hamuzoti after 2 years manager akati uisira pasi ayo munofanira kugara nguva nenguva muchitarisa pachinongonzi problem iri kubva panagement here kubva pamaartist here toita sei allright isusu manager wedu tinaye tikushanda zvakanaka but I think ngatimbopatnei nestep yakati or nepartnership kuitira kuti mukwanise kuachiva zvamunoita sei zvamunoda zvinhu zvakakosha izvozvo king kuti murambe muchidzoka pamanagement tenjika mukadzi munenge mamune zvamanga muchida kutaura vozinanzwa makuti baba tangai kona kuzati baba kana taura mune chimbotaura mukana wenyu kunyatsotaura panyaya yemanagement apa ndakatomirira maladies ese ari kunzoko I think mamanagement
tikutoshaya management. Why? Even wautowina kashoma kuti wane maopportunities evanhu vanouyo senge hanimboona sevakomana vanokurumidza kuwana zvezvimakatoesa vakomana vese pamwe vakatopinda kana mutop 5 vese vanenge vane management ichivaitira but inini sisi ndatanga kunyatsoshanda zvemanagement ndo zviri kutonetsa mulife yangu. I think ndo chinhu chondidzosera mumashure. Munofunga kuti problem inobva papi? Handizoziva kuti inonyatsobva papi but I think inyaya kuti vamwe pacho mamanagers mamwe acho echirume mukazonyanyowirana futi at times zvinoita turn out but inini personally handisandambowana management and nditori willing kuti kutotsvagawo management kana ndazoiwana but yanei ndichitopreferyo ndeyechikadzi at least munhu wechikadzi ukashandawo nemunhu wechikadzi ari paside pako zvinogona kundibatsira so far Jagannath ari kubatsira tese vanogona kuwana hope nekuti pane pamwe pekuti havasi pese izvezvi vanoti vanoda baba vanoda inini handifadha ichokwadi saka ndogona kuzowana kana show yekuti ivo vane show ndine show management yangu pamba chekange iri chechi yechirume iye ari kwaari indiri kwaari tisingatombokwanisa kuti 30 minutes edzo dzatitopere kumba kuti tisina kuonana akatoenda kana urodi kangopesana anokutsika ukazoita management yechirume handisi kuti anozogona kufungira but zvekuti hazvizofambe zvakanaka. Tikutaura reality yekuti mudhara vaenda kuBotswana kudhansi mawana show yenyu kuinyanga imwe iri kuhwange mo amaenda kuVic Falls mudhara bva kwenya mhino rege tisiyei Vic Falls mhino makwenyera maita nekuti management yechirume iripo but hazvisi zvese zvimwe zvaanozokwanisa kundibatsira because pamwe pacho fadha management hatingozongoidire music chete ndizvozvo pane zvimwe zvekuti zvinenge zvichindinetsawo ndechida munhu wekuti ndokwanisa kuita open kwaari muchikurukura wekuti anenge akutondiziya in and out besides music saka ndozvatiri kukumbirawo kuti kune vakadziwo vakasununguka kunze uku vanofarirawo music vangobudikirawo tishande tiri pamwe chete pamwe zvingatifambire zvakanaka because makatisa fadha even time yandakatanga up to now ndo zvinhu zvinogona kutoti pamwe maybe dei ndakatokwira level kudhara kuassume but because of kushaya vanhu vekushanda navo nekunge ndangomira ndiri ndega vanhu vanogona kuzoona kunge uri munhu asiri serious pamwe pacho kana kuti une zvimwe zvaunotoita zvisiri zvemusic zvawaakutsvaga but iri nyaya yekuti ukushaya vanenge vachikugaidhawo nekuti mufambe zvakanaka. Thank you so much. I think matijekesera and tatandara pasocial media muri kubatwa patinji maaccounts yangu epafacebook ikanzi TNG Kamukadzi, paYouTube it's TNG Kamukadzi audio mark the same, TikTok TNG01 Kamukadzi. Right, maiti Kamukadzi yenyu spelling yakaita sei Kamukadzi? Ina KHAMKADZI. Okay. Right. Cartel. Muri kubatika papi? Pa social media ku YouTube Bad Boy Katero Pagamo, Facebook Bad Boy Katero Pagamo, TikTok Bad Boy Katero official. Okay. Then nekumwe kuma social media ngori Bad Boy Katero official, Bad Boy Katero official. Andidika mune namba yamunogona kutipa here kuti kune varuda kuita madhanzi pari zvino muchimbosetla zvinhu zvenyu but kunogona kunge paine varuda kutokubhukai varuda kushanda nemi mune namba yamukasununguka kutipa? Namba tinayo dzekutanga 078 911 5116 078 911 5116 enzimwe dzacho vaudzei madam 078 62 77 417 078 62 77 417. All right. Thank you so much team yangu tatandara zvisingaite tambovarairwa and wish you the best muna 2026 mango makuano. Thank you. Yes, Zimbabwe, it is a Godfather Temperman Selector Talaman on the Zim Dancehall Overdrive. And of course, this is our first interview for 2026. Why not celebrate the first interview with the champions? And of course, I am talking about the Queen at TNG Kamukadzi. Congratulations once again for taking the first prize and scooping $7,000. And that was on the 20th of December, City Sports Center, a National Cup Clash. And of course, a Bad Boy Katela came number 2.
on a well-contested final, one of the most electrifying and exciting final round. Of course, it went on for about maybe 10 minutes, and that was 4 rounds non-stop. And of course, I'm sure it will all be settled in a cage match. I hope it happens because it's all in the name of entertainment. God for the Temple Man is my name. Yo, Tana, we need to proceed and juggle for the final 9 minutes. But the team yangu chumadu tastala kone kwa urinbok pasa.